ukasha ipo pasisole kundo peta kuti vamwe vacho vasare vane ukasha maska chakanaka mhuri yeZimbabwe yezinonhau tichitaurwa naSkimbo pasisole kundo TV. Nhasi munhau dzedu chakachibata nyaya dzakatisiyanei chaPrayzah uyu muimba anesongo yakabva muimbo kuNigeria Davido isongo isina kufadza ruzhinji rweZimbabwe rakunzi chaPrayzah aimba unge asina kupfeka maheadphones. Ichaita kuti mugonzwira mega ndopana zvokuti sezvekare vanhu vanga vachikombewa chaPrayzah naiye vanotiza mubhiti. Izvi zvavaoneka kuti muimbi ari kukurirwa nemabhiti ari kuimbiswa navanhu vekuNigeria dai aimba zvake dzake dzehosho dziya achivaisa ipapo I think zvaibuda zvinzwirei mega. If you really want me to live, don't leave me. And I want you to kutindira me, don't leave me. My lily, in the valley, my lily, in the valley. Poverty, me and me friends, everything we hustle. Yes, we the better thing, yes, we rumble. We pass a tune with truth and passion. And them never mind to upgrade, we only patrol in back of years to them take we fake granted. It's not bad. Christo uyu mfana weku HKD ane song yakaita hit song. Asi song iyi mukuvheneka kwakazvipotso regondo takazobata kuti aiwa chikomana changa chaba song yevanhu cheto kuti muzvinzwire mega. Haya monda tengwa tangika no nkuluka tahombolwa otwangika monduda nekende no malo tundene siga oh haya onda tengwa ndilyo ngali valule nyofi okukwetenge mokoko yotana ne mokaulu yetati yetenyeka tana. Haya onda tengwa ndilyo ngali valule nyofi okukwetenge mokoko yotana ne mokaulu yetati yetenyeka tana. Shandati ayo mbili papa ombili yoyo iwano kudefana ila shimeno andika kama daninge puko ndacha miti patana dude kwa cheteni onjebo moseifa dishia ayi wandadzidza yedu yekufurirwa na taiga na siga ndakapiwa mungofo nezvibhakira 4 kusvikira ndati ndapfidza ayi ndakarowa ndakapera mazino mukanwa yedu yekukomenta vakadzi nevanhu tichingova tiende mai makabatana ini ndakarowa ndakapera mazino mukanwa yedu yekukomenta vakadzi nevanhu tichingova tiende mai makabatana ndaivati munesele mama pindaine pano matopasasama ndokunditi ndine 20 vana ndakata zvina basa ndasimba hana murume wavo akandirova zvakaipa anga rege chimbomwira mvura. Ayo Mr. Promotions presents Winter Shutdown at Castle Lounge, Cape Town, 26 August, featuring Ricky Fire, Jazz Signal, Ninja Kid, Master Edge, Mafket, Chasman, Levels and Samples, alongside When You Watch Skimbo, Siso Regondo, and Miss is a Dis Moira Night. Uyu mudzimai wasekalazi anova akabva kurohwa mazenya zvino akabva kwanisa kuenda mustudio kunoimba song chaitoti muzvigere mega song yakaimba asi zvekare chazovheneka futi takazoda kutarisa nyaya yacho chiverenga mupresi achitaura kuti anzi akarohwerwa kuti angabata foni yasekalazi but isu savanhu vanofunga chaiyo shuwa munhu angarohwerwa abata foni here apa panenge pane nyaya hombe chaiyo but yasoda kubudiswa tichaivheneka zvedusvikira taibata pane zvino imbozvinzwire mega song iyi. Hunchbacks don't have a voice. Have you ever seen a human heart? It looks like a fist covered in blood. When you take a step closer to me, I can feel it beating like a fist. Have you ever seen a human heart? It looks like a fist covered in blood. When you Cash Lips uyu mpedwa zvekuti akugadzira rhythm rakabatanidza maridhim ake ese akaita mahiti ndo kunonzi kupera kauku. Izvi zvakampota bhaenda kunoitwa nekwamuchara chiononga nekwamuchara kumaruzevha vasingazive zvikuitika. Cash Lips dei watsvaka zvimwe zvekuita mwangu kana kutengesa gazi cheto chinodzikameka.
rege chimbomwira mvura. Body Slam presents Madirirano Radio Club DJs on rotation Sunday 13 August 2 p.m. till morning at Body Slam Center by Studio Kofio. Be there or be square. Trouser Shinzo man. Akomaneni Mwari anosumudza marombe pamuguruva. Kune songo yakabva kubuda yegospel iyi yakaimbwa naMinister Mikud inova songo iri kunakisa zvikuru ndichida chimbokunzwisai. Ndinoriona here paradiso nai baba, ndigoriona here denga nai Mwari wezvikanzi huya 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 mwanangu huya zvikanzi huya huya. Apa ndopera nodzidza nhasi tusangana muchikamu chinoteera. Pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ndipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha.